Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja, Dumelang. Murigaboto. Muliwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Pamchinjiko pane upenyu, Jesu atinditarise, pasine fuma ngezenando, pamberindo wona zakanaka. Jesu, iye akanyemwerera, kutia wamumatambuzo, muchinjiko unandisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Kristu. Mchinjiko ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputika, panosimbira simbaredenga. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Mune
Kwazivai vana vaMwari, dako kuchingamidzai kumharidzo yedu yezuva ranhasi. Tiri kudzidza kubva mubhuku raGenesis. Nderimwe remabhuku randinofarira, rekuti pose pandinoridzidza rinondipa tariro. Toda kuti ticherechedze nyaya kubva muna Genesis chapter 12 ine musoro wenyaya unoti Ibva paHarani. Regai tiwerengerwe Genesis chapter 12 verse number 1 ichidzira. Genesis chapter 12 verse 1. Zvino Jehovha akati kuna Abrahamu, Right. ibva panyika yako, nokuhama dzako, nokuimba baba vako, uende kunyika yandichakuratidza iyo. Alright. Dzikai pazasi. Ndichakuita rudzi rukuru, Right. ndichakuropafadza, Right. ndichakudza zita rako, Right. iwe ucharopafadze vamwe. Right. Chisiya zvenyu. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Now tiri kusangana nemurume ainzi Abrahamu, achitaurwa naye naMwari, achinzi Abrahamu, ibva kunyika yako nekunyika yemadzibaba ako, uende kunyika iyo yandichakuratidza. Chikonzero, ndinoda kukuita rudzi rukuru, ndinoda kukuropafadza. NdiMwari vari kutaura naAbhurahamu kuti shamwari, ibva panyika yako uende kwandichakuratidza. Abhurahamu haana kuudzwa naMwari kuti shamwari uri kuenda apo, but Mwari vakangoti Abhurahamu, ndiri kukuendesa kunhu kwandichakuratidza. Neimwe nzira Abhurahamu ari kusimuka achienda kwaasi kuziva mushure mekuteerera zvataurwa naMwari. Regai tidzoke panogona kuwisika zviri nani. Sekuziya kwedu kwose kwatinoita, hakuna munhu anoti akagara panzvimbo anotadza kuinvesta. Hakuna munhu anoti akagara panzvimbo anotadza kuita upfumi. Hakuna munhu anoti akagara panzvimbo anotadza kuita shamwari, kuita vavakidzani. Saka Abhurahamu paari kunzi naMwari ibva, inzvimbo yanga ane nguva achitogara. Zvisinei kuti hatina kuudzwa makore akagara Abhurahamu paHarani, asi chatinoziva Abhurahamu anosiyiwa paHarani, ndo paanosara achigara. Now takuona Mwari vakumushanyira, shamwari chibva paHarani uende kunyika yandichakuratidza, nekuti ndinoda kukuita rudzi rukuru. Pandaidzidza nyaya nzvimbo iyi, tocherechedza nzvimbo yatiri kurarama nhasi. Ndakadzidza kuti hakuna chinyowani chatiri kusangana nacho nhasi chainge chisiri panguva iyi, chainge chisiri munzvimbo iri kunzi Abhurahamu ibva naMwari. Teererai vadikani, Mwari vari kuda kuti tibve paHarani. Ino handizivi Harani yauri, but Mwari vari kuti pane mablessings ari kumberi. Ndoda kukuita rudzi rukuru, but kuti ndikuite rudzi rukuru unofana kutanga wabva paHarani. Munyori wandinofarira achikomenda nyaya anoisa pachena kuti nguva dzose Mwari ane vanhu vaanochengetesa chokwadi. Saka pataimu iyi Mwari vaida kupa Abhurahamu chokwadi chake, so that Abraham
agoparidzira marudzi aizotevera zvinoda Mwari. Asi zvaisagoneka kuti zviitwe Abrahamu ari muHarani, aifanira kutanga abva Mwari vomupa chokwadi. Even now, Mwari vanoda kukuchengetesa chokwadi chavo munhu waMwari, but hazvigone kuti vakuchengetesa as long uri paHarani. Saka unofana kutanga wabva. Mwari vokuita rudzi rukuru. Zvairwadza kuti Abrahamu abve panzvimbo yakanga ainvesta upfumi, abve panzvimbo yakanga ane shamwari dzakawanda, but nekuda kwekuti anga ataura ndiwo mazvokwadi, Abrahamu aifanira kuteerera. Kana paine chinhu chinotsvagwa naMwari nguva yekurarama, kuteerera neimwe nzira chakaita kuti Mwari vati Abrahamu ishamwari yangu, inyaya yeobedience yaAbrahamu. Saka vachateerera Mwari muzuva ranhasi, vanoteerera Mwari munguva dzekurarama, vanowa shamwari dzaMwari. Jesu paari kudzoka, ari kudzoka kuzotora shamwari dzake dzaimuteerera paaitaura. Chinotsvagwa naMwari munguva yedu yekurarama munguva yanhasi, it is obedience. Kuteerera zvinonga zvataura Mwari. Abrahamu paakanzi naMwari, shamwari ibva panyika yemadzibaba ako uende kunyika ndichakuratidza, Abrahamu akateerera even asina kuona kunhu kwaari kuenda. But because of faith, kuburikidza nekutenda kwainge kuri muna Abrahamu, kuti Mwari ndiMwari, vakasiyana nemunhu. Vanoti kana vataura vanozadzisa zvavataura. Saka Abrahamu akasimuka akananga kwaaisaziva kuburikidza nekuteerera. Vachaponeswa naMwari vanhu vanoteerera Mwari. Hazvina basa munhu waMwari kuti uri kuenda kuchechi zvakangei, hazvina basa shamwari kuti unoimba zvakangei, hazvina basa kuti unoparidza zvakangei. Kana usingateereri Mwari, zvichakunetsa kuti uponeseke. Chinotsvagwa naMwari kuteerera zvinonga zvarehwa naMwari, woita saizvozvo. The greatest demand yaMwari upon humanity, it is obedience. Chinotsvagwa naMwari kuwana kuteerera. Saka kuteerera kwaAbrahamu kwakaita kuti Mwari vasamuwanzire zvavainge vakuda kuita mukati mekurarama kwake. Neimwe nzira, obedience unlocks understanding. Kuteerera kunovhura kunzwisisa. Vazhinji vedu munguva tiri kurarama chiri kuita kuti tisahwisisa zvinhu zvaMwari, tisahwisisa kwatiri kubva nekwatiri kuenda, imhaka yekusateerera Mwari. Abrahamu paakateerera Mwari akakwanisa kunzwisisa kwaari kuenda nekwaari kubva. Adamu naEvha mukati meEdheni, chavaingotsvagwa naMwari kuti vaite kuteerera zvakanga zvataurwa naMwari. But Bhaibheri rinoisa pachena kuti vakasarudza kuteerera imwe nzira sezvatiri kuita nhasi. As a result yekusateerera Mwari, nyika iri zvairi nhasi.
So muzuva ranhasi vana vaMwari, Abrahamu adanwa naMwari anosimuka achienda kwaakanga anzi naMwari aende. Mukati menguva yatiri kurarama, muupenyu hwako munhu waMwari, Mwari vari kukudana kakawanda, Mwari vakudana kakawandisa, but kangani kauri kuteerera Mwari? Kangani kauri kusacrifice, kusiya zvinhu zvako uchienda kurukoko rwaMwari? Kana Mwari vadana, ngatiteererei tiende kwatadanwa naMwari. Abrahamu adanwa naMwari anosimuka achienda. Saka vachagara nhaka yeupenyu husingaperi ndevanhu vakanzwa rukoko rwaMwari, vakadana kwaari, vakateerera, vakaenda kwaari kudana. Kana dziri mota, kana dziri dzimba, Abrahamu ainge ainadzo. Kana dziri hama, dziri shamwari, Abrahamu ainge ainadzo. But Mwari vakati bodo, Abrahamu, kuti ndikuite rudzi rukuru, uri muvanhu vasinganditya zviti, you need to separate yourself. Woenda kwandichakuratidza. Abrahamu akateerera zvakanga zvarehwa naMwari. Regai tidzidze tiri pana vaRoma chapter 12, tiverenge ndima iripo zvishomanana. Mwari vachitibatsira. VaRoma chapter 12, verengai verse number 2. Verse number 2. Right? Musaenzaniswa nenyika ino. Musaenzaniswa nenyika ino. Asi mushandurwe murangariro wenyu. Uchivandudzwa. Kuti muedze. Muzive kuda kwaMwari. Kwakanaka. Kunofadza. Kwakakwana. Now Bible pana vaRoma roisa pachena kuti maKristu akatengwa neropa pamuchinjiko haafane kuenzaniswa nenyika inoyi. Nyika itereri Mwari. Saka maKristu akagamuchira Jesu, kana Mwari vadana vanosimuka vachienda. Havagari. Chikonzero nekuti pane rukoko ruri kuitwa naMwari kuti haikonai kuenzaniswa nenyika inoyi. Teererai vana mai, teererai vana baba, zvidiso zvenyika zvizhinji, but Bible riri kuisa pachena musaenzaniswa nenyika. Nyika ine mabasa ayo, Mwari vane mabasa avo. Chiri kutsvagwa naMwari kuti kana Mwari vatusaenzaniswa nenyika, iwe uteerere. Vakakomborerwa mukati mezuva ranhasi, vachaita sarudzo yekuzvimisira kuti isusu Mwari pose pamunotidana toda kuteerera saAbhurahamu. Akakuteererai Mwari, mamutibva panyika yemadzibaba ako. Abhurahamu akabva kuburikidza nekutenda achienda kunyika yamaizomuratidza Mwari. Mwari vanoda kuita zvikuru mukati meupenyu hwako hanzvadzi. Mwari vanoda kuita zvihombe mukati meupenyu hwako mukoma. Asi unofanira kutanga wabva paHarani. Pakada Harani yauri hama inodi, mabasa uri kuita asingadiwi naMwari, but mukati mezuva ranhasi wadini waita sarudzo yekuteerera Mwari. Pavari kutaura newe zvinyoronyoro, vachikubuditsa mukati mematope wakanyu, vadini waita sarudzo yekuteerera rukoko rwaMwari paruri kukudana kuti ubve muHarani uende kunyika ndichakuratidza. Abrahamu adanwa naMwari, haana kuenzanisa zvinhu zvaakanga anazvo
nerukoko rwaMwari. Asi Abrahamu akavhaluwa rukoko rwaMwari, akati kuteerera ndiyo basi nzira kufamba. Muimbi wekwedu pahymn number 40 anoisa pachena kuti Kristu Jesu anogara nevanomuteerera, kuti rudo rwaMwari runogara nevanomuteerera. Kristu Jesu anofamba nevanomuteerera. Saka mukati mezuva ranhasi, mudikani, kana uchida kugara naMwari, teerera zviri kutaura Mwari. Kangani Mwari kavakati izvi usaita, but iwe uri kuramba uchiita. So hama dzinodi, Mwari vari kutsvaga obedience kwatiri. Kangodzoka shomanana zvinogona kutibatsira. Obedience hachisi chinhu chekuti unofunga kuti ndichazochiita, but obedience chinhu chekuti kana chauya kwauri unofana kuchigamuchira nemufaro. Woita zvakanyorwamo. Ndiri kurevei vana vaMwari, mubereki wose anohwisisa pfungwa yandinotaura, anonzwisisa kuti delayed obedience is totally disobedience. Kunonoka kuteerera nemwe nzira kusatoteerera. Kandipe example. Zvafana mai vanogona kutuma mwana kuti achera kuti asuke maplates. Ari pakati pekusuka, wabva wamutumazve kuti ndicherere mvura yekunwa. Mwana akapindura mai achiti chazoita. Even akazoita, anonge atadza kuteerera mai, nekuti mai vari kuzviziva kuti mwana ari kusuka maplates, asi vakutuma zvakare. Ndo zvakangofanana nezviri kuita Mwari mukati meupenyu hwedu. Mwari vanozviziva mudikani kuti tine mabasa mazhinji atiri kuita, ende basa rauri kushanda ndiMwari vakakupa. Ndosaka vari kuti wadini wambosacrifice nguva imwe chete, wamboitawo basa rangu, chiri kungotsvagwa ipapo naMwari kuti ini Mwari ndiri pano, nditumei tenzi ndiende kwamanitendera kuti ndiende. So vakakomborerwawo vachateerera Mwari mukati meupenyu kana Mwari areva. Chikonzero, the greatest demand yaMwari upon humanity, it is obedience. Zvikanzi navaRoma chapter 12, musaenzaniswa nenyika ino, asi mushandurwe murangariro, muchivandudzwa kuti muzive kuda kwaMwari kwakakwana kunofadza. Abrahamu paanodanwa naMwari anobva zvose, body and mind. Varipo vazhinji mukati menguva tiri kurarama vanoti kana Mwari vadana, kunzwa vanonzwa hongo, wobvisa body panzvimbo yapavadanwa naMwari, asi pfungwa dzavo dzinoramba dziripo. So chiri kutsvagwa naMwari kuti kana Mwari vakudana, hama inodini, ubve zvose pawadzina Mwari ibva, pfungwa pamwe chete nebhodi. Sezviri kuita Abrahamu. Kandigodzoka zvishoko tichinopedza nyaya, Jesu neimweni nguva ava pedyo nekunofa pamuchinjikwa. Anonyora pana Mateo 24
oudza vadzidzi vake oti pamunoona Jerusalemu rakombwa, vari mukati budai, vari kunze musapinda, vari pamusoro pemba musadzika kutora zviri mukati. Sezvinei Jerusalemu rakakombwa. Kekutanga vakateerera Mwari vakabuda, asi pane vakabuda, vamwe vakabuda both mind and body, but vamwe vakabuda body chete, pfungwa dzikaramba dzirimo muJerusalemu vachifunga mabhizinesi avakanga vasi. Masoja echiRoma anodzokera, vanodzokera muJerusalemu, asi vamwe vanoti Mwari kana vareva even masoja aenda isu hatizodzokera muJerusalemu. Zvisinei Jerusalemu harina kuramba rakamira, rakasvika pakuparadzwa. Vose vakanga vadzokera vakaparadzwa neupenyu hwavo. Teerera hama inodi, Mwari kana vakudana vari kutsvaka kuti usadzokera kwawabva. Chikonzero pane zvinoparadza zviriko, saka Mwari vari kuda kukuponesa hama inodiwa. Vakatiza neupenyu hwavo, vakateerera vabuda muJerusalemu, vakakwanisa kupona paupenyu. But vasina kuteerera vakaparara neupenyu. Neimweni nguva Paulo anobuditsa pachena pana vaFiripi, anonyora pachena, handisati ndachibata, but ndinowawarira kuti ndichibate. Asi pane chinhu chimwe chete chandinoita, ndinokanganwa zvekumashure, ndonanavira zviri mberi, kuti Jesu paanoonekwa ndiwanikwe ndine kubwinya, ndine kururama, kusiri kwangu kana kusiri kwemurayiro, asi kururama kwaJesu. Mwari kana vatidana, sezvakaitwa Paulo muranda waMwari, akakanganwa zvekumashure, akananavira zviri mberi, nekuti aitsvaka guta ranga achanoiswa naMwari. Teererai vana vaMwari, pane guta ratakagadzirirwa naMwari richapinda avo vanoteerera Mwari, vakateerera paakadana Jesu, pavakabviswa kumatope vakasadzokera mazviri. Jesu akavaita rudzi rukuru kuburikidza nekuteerera. So mukati menguva yanhasi, mukati mezuva ranhasi, this is an appeal yandiri kuya kwauri ndikani, yauri kudanwa naMwari kuti wadini wamboteerera izwi raMwari, wadini wambofamba munzira yaMwari. Nekuti kuteerera basi ndiyo basi nzira kufamba munzira, nekuti ndo chinhu chiri kutsvakwa naMwari. Kantaure pfungwa inewo muteereri, tichienda pakunonamata. Abrahamu paanodanwa naMwari achinzi shamwari ibva uende, zvipingaidzo zvainge zviripo zvaitogona kuti Abrahamu asaiende kwadanwa. Mareasons anobatika aitonga aripo. Abrahamu aitogona kuti haMwari, tarisai upfumi hwose hwandinawo, nau ndikaenda ndozvisirana, tarisai kuinvesta kwose kwandakaita. But Abrahamu zvose izvozvo akazviita marara, akateerera Mwari kwakanga wadana. Ndiri kuti kudini hama inodiwa, even newe muteereri,
unogona kuita marira zvose zvaunazvo, wodana rukoko rwaMwari, woenda kwauri kudanwa naMwari. Unogona kubva paHarani, pawakasiyiwa nemadzibaba ako, pakada wakasiyiwa mufamily menyu, muchiitwa mabasa asingadiwi naMwari, pakada wakasiyiwa mufamily menyu, muchirohwa makuwa, pakada wakasiyiwa mufamily menyu, vanhu vachiabhusa temberi yaMwari. But Mwari ngaawongwe mukati mezuva ranhasi. Your decision is yours. Mwari vari kukudana. Hazvina basa kuti wakasiyiwa papi nemadzibaba ako, hazvina basa kuti wakasiyiwa papi nevekumhuri kwako. Kana Mwari vadana, teerera uende kwawadanwa naMwari. Mwari uchikupa simba. SaAbhurahama hama inodikana, even baba wake wanga wamusiya aripo, even hama dzake dzakanga dzafa dziripo, Abhurahama anokoshesa makuwa aripo. Hakati kwadana Mwari ndo kwandichaenda. Varipo mukati mezuva ranhasi, vari kundinzwa, vari kuti Mwari muchindipa simba mukati mezuva ranhasi, ndibatsirei Mwari kuti pose pamunondidana ndigone kukuteererani. Pose pamunondidana Mwari ndigone kunzwa rukoko rwenyu, nditeerere kuenda kwamunoenda. Kana uri munamato wako hama inodiwa, pandiri kunamata, zvinamatiro mukati memwoyo, uti Mwari ndibatsirei, Mwari ndiregererei. Pakada pamwe ndakatisina kuteererei, ndakambofamba nenzira dzamusinga, but now is the high time yekuita decision kuti pose pamunondidana, tenzi ndiri pano, ndidanei, ndiende kwamuri kuti ndiende. Kana uri munamato wako, namatawo neni, ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, ndakukutendai mukati mezuva ranhasi kuburikidza neshoko renyu nezvose zvakanyorwa kare zvamakatinyorera kuti tigodzidza pazviri. I want to thank you, Lord, neexample yaAbhurahama, uyo wamakadana kubva paHarani, paakanga ainvesta a lot. Asi Abhurahama wakateerera izwi renyu. Aripo muteereri mukati mezuva ranhasi ari kuti Mwari ndiregererei kwemakore akawanda, ndanga ndiri kuti mukatidana Mwari ndanga ndisi kuteerera. Asi chandakuda mukati mezuva ranhasi, Mwari ndoda kukuteerera. Chitibatsirai Mwari tose kuti pose pamunotidana tihwe izwi renyu, tigone kukuteererani. Pose pamunotiudza Mwari, tibve body and mind, tiende kwamuri kutidana. By faith Abhurahama wakateerera. Nesuwo Mwari tibatsirei, tiwedzerewo kutenda kwedu, tigone kukuteererani pose pamunotidana. Muzita raJesu, amen. Nyika yechidzidzo chake, maungira emimanzi mumoyo mangu nasi, dziyo dzedenga ndoimba kukudza ishenarini. Kana pondiri mfambi ndotungamirirwa naShe, ndinoimba parendo nyika yechidzidzo chake. Jesu mutoro atura andipariyo rucha, handizombosarindega tsitsi nenyasha dzake. Kana pondiri mfambi ndotungamirirwa naShe, ndinoimba parendo nyika yechidzidzo chake. Nerimwe zuva parwizi
matambudzo tasiya, Jesu ondichingamidza, ndofamba ndisingatyi, kana pondiri mfambi, ndotungamirirwa naShe, ndinoimba parwendo, nyika yechidzidzo chake, chidzidzo chake, chidzidzo chake, chidzidzo chake, chidzidzo chake.
dead in Christ shall rise. One day, when my Jesus comes again, all the dead in Christ shall rise to meet him in the sky. They shall conquer death and its sting on the day when Christ returns. Then we which are alive will be caught up all together with our loved ones. We shall meet our Lord and Savior. With the voice of the archangel and the trump of God, then the dead in Christ shall rise to a life never to end. The fulfillment of the promise that He will come to take. Where will you be now, my brother, when it comes to take us home? I know you wanna see your loved ones. I know you wanna see your friends. Where will you be now, my sister, when it comes to take us home? I know He's made a date to see you. Why don't you make a date for Him? Yeah. In a moment, in the twinkling of an eye, when the trumpet shall sound, dry bones shall live. Affliction will be just a bad memory. Oh yes, it shall be history. And we'll be free from disease. We'll be free from heartache. Our hardship will be nothing but a testimony, which I'll be there to tell.